Makadii madii? Ya, pane zvimwe zvinhu like we take for granted, zvakaita nga maorange, maice cream, mayoghurts, machichi. Do you know that I actually have friends or sort of like associates or people I hang around vanogona kungodya ice cream ndauya kuZimbabwe chete, hambofunga kumbozvitengerawo ice cream. Saka nhasi inini ndiri kudya ice cream yangu. Pane ice cream yandofarira iyi inonzi Magnum. Inenge kudhura kainako, inongondifadza waiziya. Ndakaona iri pasale, ndotenga kana four maboxes, six maboxes, anenge ane three three. Magnum mudara. But anyways, vanhu vanofanira kuzvitreata muupenyu. Usamirira kutengerwa ice cream kuita ngo mwana mudiki. Ende vanhu vakuruwo futi ka areas kana kuti kumwe kwamunenge muchigara ikoko, especially makadzokerawo kuZimbabwe, especially vanobva kudiaspora, maraini mako so unongoitawo kabiriwa one, umbotengerawo kana tuvana twomaraini maice cream. So zvingori bho because hamari iri kunetsa kuZimbabwe. Munhu mukuru chaatadza kuzvitengera orange, what about ice cream inoita 50 cents kana dollar, orange re20 cents? Vazhinji vanzwa nemabhanana, constipation yega yega, inodya ice cream. Magnum inokufadza, vanodya Magnum eyo ibhoki racho. Almonds inonaka sei? Kana iri summertime so, nyangobudawo mastreet, ndogona ngotengawo yematruck truck. Unongovasapotawo kuti varambe vari mubusiness. Handi munoziva kuti maice cream enyu ekuZimbabwe vazhinji vacho havasiri employed, vanotohodha ice cream dzedziya kudairy board, vopinda mastreet. Imari yavo yavanenge vachitengesa, profit ndo yavanoisa momo. Saka let's support those people vanenge vachitengesa ice cream. O oh, imba yakapendwa ka kagreen kanga ari apa pasina mahwambi. When I'm here, I don't drink beer that much. I used to be alcoholic. That's why pandienda kuZimbabwe ndaenda nekadumbu nezvimatama, ndakasimba. Ndakabisa ndebvu izvi, unoona kusimba kunenge kwakaita face yangu. Gore rineri is one of the year I decided I'm not buying beer for anybody. Waunoona ndichitengera beer, it's a chosen person, because chimero ndo chawandisa, plus marelationships edu, they are based on zvinhu zvisina nebasa rese. I would rather ndokutengera ice cream, this ice cream, odya ice cream, oenda kumba kwenyu. I'm focusing on much better things, vana kuti vaone life yatakakurawo kuti ice cream was important. Aiziya otengawo yogurt, but I love Magnum. I'm not being paid by Magnum kudya ice cream, but ice cream inonaka, maiziya. So treat yourself in summertime, whether you're in Zimbabwe, in America, Canada, United States of yeah, United Kingdom, Europe. Summertime, treat yourself. When you go outside, outer road, you know what I mean? Uchitengerawo ice cream, utengerawo mwana wako ice cream, shamwari yako ice cream, monakirwa. You know, it's a good dessert. Ini ndiri kunoku ndogona kutodya apple ndorara. I'm good like that. Because handinwe beer rakawandisa kunoku saka zvesadza sadza it's not my style. Imba yakapendwa yanice ndichairongedza rongedza ndorasa rasa tumwe tumasini sini. You know, kitchen vakazara marararara saka kana kubika kwacho hapana chandokwanisa kubika kitchen kacho because mune mamwe masini andakaisa imomo ndomakatanga kupendwa abva wazopenda mubedroom wazopenda mudining nematiles zvese makaiswa matiles manyowani so everything is looking good hapana hapana kanzuru gore rino yandibata mushe mapete muno maadiscipline yega yega hopefully handiwawane egore rino haa gore rino i don't think ndichawana zvinhu zvakadaro because pendi inodzinga tumwe tumabugs bugs tunenge turi mumba because pendi ine thinasi ka but ice cream magnum waiziya ndofara sei ndichidya magnum ndakufara izvi ndozvine utano izvi but anyways abo bo mafesi angu nemabhebhi angu ngoziva kuti hayi ndinokudai aiziva ndokusimbisai ndokudai rambai makadaro tsvagai mari kwamuri kwese ikoko ini mazuva ano ini handichaita zvekutsvaga mari ndoita kutora mari vamwe vanogona kundifungidzira kuti hamadmini kusanoita zvakati zvakati zvaunofunga izvozvo ndizvozvo handiti hatisi pakupikisana kapanapa chitu chatoda kuita kungotora mari chete otora mari wongoispenda wozvitrita woita woita yaunoita nevanhu nandingwavhe ngwavhe wanzwa vanhu anongwavha ngwavha ndewe madhura dhura pondo pondo handingwavhe ngwavhe ndotora mari nenzira yese yandinoda ipapo ndikutonhurira mathousands ipapa but what can i say that's why ndizokwanisa kuzodyawo ice cream inodhura fanikei aiwa tsvagai mari akomana musatengesane panyaya yekutsvaga mari munhu munhu wese anenge atsvagirawo kake vamwe vanoenda kubasa vamwe vanotengesana kadululu vamwe vane vanotora vekuba vamwe imbavha vamwe matsotsi mbavha netsotsi zvinhu two zvakasiyana you know what I mean saka vamwe vanokuruka vanhu futi imo mumamarriages imomo kune vakadzi vari kukuruka varume kune varume vari kukuruka vakadzi but at the ending of the day treat yourself to a nice ice cream upenyu wako unofamba iziya mwari ngaave nemi.